you. So here's my heart. You can't take it. It's up to you. If you want to break it, it's okay. Baby, it's okay. It's okay. Here's my heart. You can't take it. It's up to you. This is what you've been doing all this time. But it's not what. Don't say anything. Don't say anything. But why are you taking pictures? But this don't is wrong. And as for you, But you're going to hate him. So what I want you to do right now, how to ubude uri zvauri uzinzwa sandora how to usimke papa bozo wakaita iwe simka mese wedu kule magumbezi mukusati mwakatenga magumbezi bana simka idona. But what are you doing? Oh, ukaita funny trick ndikukuuraya urunzwa urunzwa sandora ausupfeka hembe siya hembe basi. What? Siya hembe basi. Shaman. Sasa mwe tuta mafani wewe. Unga anzi tuta mafani wewe. Mbama wewe uno. Ngota ula. Don't. Please. Okay. Famiro ngota ula na zikizwe. Unaandika zikizwe zone. Unaanziza zokuita. In my house. You are busy sleeping with my wife in my house and you're telling me. But can we talk this through? Come on. Mama, you can. You want to go to the garden? Pam, you. Unaga bacha wakati kaja bana. Unasofa wakati kama no. Garbas. Koi gari basa. Garapa ni mwa Garapa tuna mwa. What is it? What is it? And the truth is no kika uses my mouth over feel like baba. Stupid. Ngandi girera bisha kada so mavende mumadzoto zvakada so kupinza pamangu. Akona mimi ndijaira zvakafurikitsana. Ikona pakantarisa kuti ngoro ndrowe. Iwe wavhara zvimavende zvako izvo. Vatovhara kuti mavende zvako ndokukika nebhutu mai mai so. Hauna kundipa time. Nyara kusandipindu. Time unopinda kundiudzira munhu asangana mazino ngano akapfeka madhende zvakadai so kundiudzira rabisha kama kurara pa on my matrimonial bed kurara nechini akadai so you want to explain. Stupid. Saguru right maita basa mafona. I don't think pani need to explain right ma photos understand. I think enough evidence chandu kuda ini ndikuti ndikuone panapa nana baba Doni nana baba Mike chimo mawati mota udzana nguya panapa. Don't forget my sister. Or else mukanono ka Seguru I'm going to do something. Ndatopedza Seguru andina chokuniswera ndichi explain ipa. Wait and see zvandoda kukuitira ipa ma photos zvese zvida kuzvisenda kuma relatives ako nekuma relatives angu. I want to prove to you something. Ungandigirira bisha kadai so mavende mudzoto zvakadai so kupinza pamangu. Unoona mimi ndijaira zvakafuna. Unoona mukandarisa kuti ngoro ndrowe. Iwe wavhara zvimavende zvako izvo. Vatovhara kuti mavende zvako ndokukika nebhutu mai mai so. Hauna kana chekunditaurira izvezvo. Hauna kana chekumboshama muromo wako uchinditaurira izvezvo. Hauvhurezi muromo rako rine mavende uchinditaurira zvinani basa rese. But there's no need. Stupid. Chibonyarara ipa. Ndikuita zvandikuita ndakanyarara iwo wakanyarara wazinzwa. Especially iwo marabishi iwo madhedha kwa. Watonyarara kutotara kundidhere.
Kuite Batako. Ndikusenda evidence yezvandakuona muchiita kune hama dzako nekune hama dzangu. And they should be here soon. Batako, togona kungotaurirana at least. Munotaura nje. Kutaura nenyaya yekuhura. Chihure chaungodita ndi. Ende ndakubata wakarara neichi mumba mangu ichi. Kamene chigunduru kana chiita wanhonga ikapinza. Auna kundipa. Stupid. Jesu. It's not fair. Hausikundipa time yekuti ndi explain. Apana chatinotaura. Inini zvandakutongoita ndezvekudeso vanhukadzi. Mabhegi enyu ari paini. Zvese plus haana chakauya nacho munhu. Anongobuda akadaro because zvakadaiswa hazvitarisiki. Tinozvitaura ichitichi. That's nonsense. Asuda kana kumuona maziso mangu. Mukona sekuru. Munhu angandigire zvinhu zvakadai so kuuya naye zvinhu zvakadai so mumba mangu madzoto akadai ngechigunduru chatinongwa muroad. Urutoseka. Pamusoro usiku. Inangwa ndisuziya musi. Iwe munyarara. Yango munhu wanyarara. Ini ndambodayidzwa nasisawa. Uchidayidzwa kupa pamba pako iri pana. Ndamunzi kune pati. Apa ndazosvika kuno kumai. Azona type yepati yacho kuti itori different. Iwe ndokubvisa mamwe mazino asaraya. Ndo abvisa mamwe mazino kuti pati yacho iri different ichitaura zinabasa mumba mangu. Chinyarira kupi? Kana mingino yako uyo achadzinza chii? Sekuri mawire nemwana. Unoshama muromo wako. Saka munotoziva kuti zvinonyadzisa. Mamutoziva kuti zvinonyadzisa. Semapindira maita nechigunduru chako mongobuda makadaro. Hamuna chaunobuda nacho. Can you imagine munhu Aine? Of all the people unosauza izvi. Chii mushonga iri nemurori mushonga. Vana vamazuva ano kamungoromba mushonga chii? Nekomana, iwe ndiwani. Kuderera. Makadini sekuru. Sekuru wani? Hayi ndonzi Daison. Uri kudipi ngakungosha wangu? Urikuda kuisa mazino ako chisekerera mumwe. Zikuru yenyango ndidaidzawo. Chikanzi kuuya kune pati. Ipati yangu achita mubedroom mangu. Nongoziva kwasemurume mwedzi akadaiso kangokubata. Iwe chibuda mumba mangu ndakazokukwadza. Kana zvinoti pati yacho inoitorwa chipareni pati yazo. You think say they wise? Ari namauri. Sekuru inenge benzika ndiwatotowa mara. This is unacceptable. Ndisandamboona zvakadai so. It's my first time kuona mashura akadai. I think there is something that is wrong with it. Sekuru, besides kuti benzi ratitorire. Kwa Aine. Wenyu mwana wacho akanyatsokwanira pakudyisa hembe munhu akadai so. Zvikunyara zvisingaiti ngani zvikuru wangu. Kunyara ndopinda pai chepu chepu. Ndikutonyara. Unozarudai todaira. Say they wise. Shumba. Ndizvo makadzidzisa izvi. Shumba Nana tete vakaraira ndizvo vakaraira izvi. tiregerero shumba. Inini ndanyara nezvaitika izvizvi. Decision ndosiyira kwamunhu. Hapana decision inoitwa masekuru. Ndimi ita zvamafunga izvo. Hapana decision inoitwa sekuru. Ngaabude nemunhu wake kana emunanzwa tsitsi nehama yenyu muchatakura nehama yenyu. Asi munomu hauna kana spoon yakubuda nayo wazvinzwa. Andiwapinda nechigunduru chako semapindira maita ndomabudira muri kuti. Hapana kana decision kana unzwirana tsitsi kwamunoita. Hameno kana mudonzwirana tsitsi kuchihuri. Pamusoro wekazvo. Ndachikumbira kwakuenda kutoilet. Abuda muno. Kuna muno buda uyendi. Iwe. Yosimba kune munhu mundakuzotsemura iwe. Pamunhu ari kuenda anooneka anongobuda. Buda uyendi. Regai ndigoenda kasekuru.
Ukoma mustara Una maita. So waita zvinondinyadzisa zisingai. Ndo wandirijusa kusvika pekupedzisira maita. Sekuru. Nemitete. Ndikufunga kuti I'm going to give my tap another chance. And that will be the last chance. Yandikupa my tap. But that's what I'm saying. Ndati ipanana machanze inisipo. Okay, fine. Ndakudaidza kuti muteereri. Tauri nemi. Ndati I'm going to give my taku the last chance. Mazinzo watatu. Ndagisa mapanga buda. Nyaya dzakadai so inandimu. Pedzera nayi sektora na kwamudu. But this is not a decision. Ndoshandati take decision. I'm going to give her only one chance. And that will be the last chance. Sekuru mazinzo. Manzo sekuru zvandikutaura. And my taku, if you are going to do this same thing or the same mistake, that's when you're going to know me better. Thank you. Yes. Waita basa Shumba. Thank you so much.